Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsire uye hope. Nhasi tichataura nezvekuzorodza pfungwa paunenge wakazara nekufunga uye nzira dzinokubatsira kuwana runyararo mupfungwa dzako. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva pfungwa dzinotanga kumhanya kubata zvinhu zvese panguva imwe chete. Unonzwa kusagadzikana, kuneta uye mwoyo unoramba uchirwadza nekufungisisa zvisina magumo. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzikamisa pfungwa, kudzora overthinking. Gadzirira nzvimbo yakanyarara kwe3 minutes. Izvi zvinobvisa pfungwa kubva mukumhanya, zvichiita kuti uve negrounding pakarepo. Nyora pasi zvinhu 2 kana 3 zviri kukunetsa. Izvi zvinobvisa mutoro mupfungwa nekuti unenge wakabudisa presha iri mukati. Fema rakadzikama uchiverenga kusvika ku4. Breathing deep inodzima panic yako uye inoreseta nervous system yako. Bvunza pfungwa dzako, chandiri kufunga chiri chokwadi here kana kutya? Izvi zvinokudzorera kureality kwete kunetsa nekutya zvisipo. Tora 5 minutes kuita chinhu chinokufadza, mimhanzi, kufamba or small breaks. Izvi zvinobatsira pfungwa kuti dzirisete, dzidzoke dzakachena. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzikamisa pfungwa uye kudzora overthinking. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerunyararo. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira pfungwa dzinodzikama uye upenyu hunofamba zvakanaka.